kugaya ndekuti ndikasvika pa10 ndikatora USB nona kuenda kupa herero katozochita time handiti aiwa kana ungonaro nongoya naro ka bachimbotudziya zvikuitika munharaunda kuti sei ndisinazooneka Gauro pakaoneka vanhu magauro apa pakaoneka vanhu ma5 ma10 sei ndisina kuwanawo Gauro meno unofana kutaura nemunhu akakanda Gauro racho kuti waya akakujamba saka this time uri kuona ngachaunza Gauro ngandiketi angondiziva kuti ndiri munhu wekuti ndowo mari ngangoziva ndiri munhu wekuti ndowo mari plus mimi mukudya kakwenyu kuku amusikudya mari but ndada kuti iwande wese noti ndakabirwa kafoni kangu ndada kuti iwande kowa iwewe uchigara uchibirwa foni every time andakarara zva kupi pa10 je wakabirwa pa10 mafoni mangani abiwa kukapa kiko yafoni yechingani yabiwa ndakazomboiri Gaffa ndakazoona imwe futi yechi2 bva yabiwa futi saka iwo pachezvawakaona urongeka kuri kubirwa hope unyanyorara straight ndinyanyorara unogorara sei pabasa ndotoshayiwa kuti chii chandirazi saka apa ndingoripo zvokuti panonzi kana kuti vanhu vakuonekwa Gauro usandidhipi plus tinyatsoripo hatiripo zvokuti hapana unoti mboya kwedu kune kuchibikwa sadza ndingangoya zotarisa sadza ichibikwe kaunomubva tozotenga aiwa ndouya ndouya saka titaurire zvimwe zvikuitika hapana hangu chandonyanyoziva aiwa zvikuitika usaidi kwenyu kuti basa riri kufamba sei akubhana ari kunetsa here machaina asi kunetsa here kana hapana munhu atakambona achitinetsa hapana muwadyira bundles this time tikuwirirana edu mbozi kwenyu kwakamboita mutauro kwakamboita mutauro apa this time hakuna ko project yenyu yecricket makazita sei project yecricket yakatida 200 years saka 200 years hataona mawiwish achiramba zvokuti apa ndingoronekana inga $4 saka unosaka mutaura ndi $4 anogona kuti ndamanayo zvina dhiri saka makazongosiyana nazvo saka hapana zvimwe zvamukufungire hapana haina hangu hapana chando ko pa2023 apa makati planire pa2023 sezvo ndiri kanzira ndiri munhu ekuita am expecting kuti zvinhu zvichandinakira how am expecting kuti nekufamba kwenguva ndichange ndanyatsopinda mustaira zvondindaa kuita ngekanzira zvekutodaro mabenefits anenge akamira sei 20 years pemonth ndiwo anenge achipiwa negovernment ndichipiwa negovernment chete kuimba nemota mupiwe imba nemota ayo saka hapana zvaunoziva nezveukanzela kaimba wambona kanzela achipiwa mumbere hapiwe mota apiwe saka anopiwe ma20 years anopiwa mari ma20 wayo saka hapana chaunoziva aiwa hapana mabenefits akawanda handizonyanyoziva hangu zvemukati but ndakutaurira kana katonyorera tsamba yacho itori kudhi saka ukuona pachipindika izi tikangowina chete maelections tinotoita tomustair but mukuona pachiwinika tikuona kunge Zambia vinowina because mari yekukambeni haidipo munayo ndakaona kuti inenge iripo saka mukutanga rini ukambena tinoona nge muna March munoimba kutofambisa maworks handida kutotanga kutoita works takutoziva kuti hazviri zvabuda aiwa zvinokudzwa as long as muchingoita usazorekezwa kuti pakadhora rangu pamwe aiwa dhora richadzokeka aiwa ukadhora richadzoka iwe uri muridzi wemari munhu anorima mari munhu anogara ane kana 100 yese kupa vanhu kuti batai mari ndatumirwa foreign wotaza unopawana dhora rei aina handisina USB kafoni yakabiwa saka ndati kungondipo dhora rangu pechange aiwa iyo tsvaka USB uye ndokulodhera music saka toita memory card futi hausisina wakabirwa futi ndokusarongeka kwati nchitaura mune muchizita makarongeka wani foni yakabiwa nememory card iri mukati chamatenga mafoni gore rino ndatenga yebhanana yakabiwa futi yebhanana iriko yakatsemuka screen iriko ko radio iri pati saka kanyowanaka ndokakaenda kakarikaita kukanyowanaka kadharawo mutana plus minozonyanyoshaina netikumbudzika nongo kakadisplay nongo kakaketura akamboketura yanga tori mumwe pandandakarara pandamuka ndikati kumfana foni yeno zvika ina handambouya kongori pandaona kuti chokwadi pandashaya kuziva kuti saka anyangwira
Apa tiyo unaona asina. Unozonyanya kuketura si. Amusiketa ndakaona anga asina pamberi pamwari anga asina kana foni chii. Unongochitenga kushaina minozoona ngoita. Ndakambota kushaina kana ndakanga tokuchikura kana nomboshaina kana. Apa unongochibaya baya uchita sei pepe. Wanatonga chitorwadza unoziya. Ndatata weifa kuti people can be bold name situation. Saka wewe kuti nini amusazonitipa panyedza gauro kwezi. Kwezi kuti ndikatokana ka 5 kana ka 10 kanongoitwa. Uito plan. Ndito ka plan. Ausimbodai kawanda. Ndidai kawanda. Kana 20 chiwanika but at 20 nozwani. 20 mchapiwa ka amne mchapiwa ma benefits enyu kaya. Super stone. Aiyo ka iwe ukansela kaya. Alright. Imatukenda. Saka matukenda memory. Saka ribocho kulinzi. But musoro unofana kugadzirwa. Mino tikuitwa wakaiswa musoro. Tumalayenza. Tinozituma iyi. Inongozi dino. Dino cut. Aiyo but tukuma round zvomusoro. Tinodoba. Todoba. Aiwa zviriko Gweja. Azvika. Zviriko. Iri bo blast. Uri bo.